Zimbabwe's opposition leader, Nelson Chamisa, has forecasted the end of President Emerson Mnangagwa's regime. Achipiri mushe mureZimbabwe, Nelson Chamisa uye achipredicta achiti aiwa yes zvese zvakuitika zvazvo but aiwa kunyange vanhu vachiona kunge ndiye ane chimuti ndiye akabata chitanda but aiwa abva auya akati aiwa this is now the end of him. Sarabina mashoko anotokwa naNelson Chamisa kuti bo subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina mzimba yanyera vachiti Chamisa, known for his eloquent and poetic style, addressed his political rival in a statement on Saturday. Drawing from biblical imagery, Chamisa remarked, "The temporariness of all wickedness. I have seen the wicked in great power and spreading himself like a native green tree. Yet he passed away, and behold, he was no more. Indeed, I sought him, but he could not be found." He referred to Psalms 35 to 36 to emphasize his belief that no power, however formidable, is permanent. Chamisa concluded with a message of hope. Sanoona kuti aiwa Nelson Chamisa ani achiti munogona kuona as if munhu ari kurula aiwa akabata kwese but ari kuti aiwa he may be spreading himself like a native green tree, yet he already passed away. Mashoko atoka Nelson Chamisa chiti vakatofa kudhara, vanenge vachiita kunge vakakonga the nation but vakatofa kudhara. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro mashoko atoka naNelson Chamisa. Ina comment section medu mutse mafungiro enyu, musakangana kusubscribe, kulike, pamwe chete nokuturn on the bell icon.